Lazima sabato mwana wese nditi Sunday anditi. Tipa braga chungwe mkumunga chunga red anditi. Zitandonzi abinisha nemfano wangu waizia ja professor. Denga lile nyasha zvaro asi atigoni kunyetera kombore wai. Red. Zitandonzi abinisha kumene. Unungacho wemene. Kumaga chungwe. Oleno tobata chungwe. Dengalile nyasha zvaro asi hatigoni kuzonyengetera. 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 Takachona titi tipewo mari tinofunga takurwara toti tiponesei tikonesei asi tichinge tawana tokanganwa Mwari asi hatikanganwe Mwari.